Ndine imwe nyaya ndiri kusangana nayo zvekare, nyaya iri kutenderera nyaya yekupisa zvimwe zvezvinhu zviri kuitika paZimbabwe. Iko zvino iri kunzi the ruling party ZANU-PF has been flagged for human rights violations with a latest report by the Zimbabwe Peace Project ZPP linking the government party to about 7 out of 10 violations. According to the latest ZPP report, ZANU-PF once again topped the list of human rights violations in its April report. 7 out of 10 human rights violations. Chinoitika nje kudai so pane zvimwe zvezvinhu zvekuti vanhu vemuZimbabwe vanenge vasinganyatsonzwisisa kana kuti mutemo kana kuti alright saka ndapi ma-human rights acho ari kuabhuswa pana vanenge vachingoti zvese board kutongoita alright ndisozvo kwacho because vanhu havangoavoida kungoti mabhinya havasiye vakangonzwa kuti havachadi kutonzwa kana panotaurwa nyaya yekunzi ZANU-PF fana kuti zvavataura izvozvo ndizvozvo bo. So panapa vari kuzoongorora ndo vari kuti 7 out of 10 ma-human rights violations avari kuningirina avanenge vakaita kakukundikana mamwe opposition anenge aripo ipapo, but ukatarisa mapercentage avo anenge abuda ipapo anenge ari kutonzi 1%, 1 out of 10 anenge akaningirwa because munhu wese munhu, but apa 7 out of 10 pane nyaya ipapo. Ameno muri Zimbabwe munoionawo sei nyaya iyi?